Saka na kwati kuita zvekare pano paHadzirare 263 vanoba change nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara. Utina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe share this video kwamani shamwari zvinobatsira kuti ini ndirambe ndichikasika kumhanya nemanews updates. Vadikani ndatinamatire nyika yedu yeZimbabwe yoenda kumawere. Ende macases atiri kureceiva anorwadza anosiririsa. Ndatinamatei nepese patinogona napo kuti Mwari vatinzvengese, Mwari vatichengetedze. Chimbori chiko chikuitika, vamwe vari kuti isatanism yapinda munyika yeZimbabwe. Vamwe ndo vari kuti aiwa madrugs kuti vahanzi vanhu vari kufamba vakadhakwa mukudhiraivha umu, vari kudhiraivha zvisina hanya mukati. Sekuziva kwamuno zvitambori yeZimbabwe manews updates panapa ndinawo ndikamabatanidza. Why icho yanawo ndikamabatanidza? Ndinenge ndichiitira kuti tiwane manews updates akatiwa ndei pasame video. First update. Vadikani nezuro takareceiva sad news kuziva rasekwa 10 off apo pakaitika accident iyo iri kunzi pakafa vanhu vanosvika 7. Datiti rest in peace kwavari vekamanda vachiminitariro. Nhasi tareceiva futi sad news. Chichamboitika pandiri kuti tareceiva sad news? Kuwadzana roundabout tareceiva sad news makuseni chakuisirai video reaccident yaitika. Paaccident iyi yaitika hazvinazonzwisisika pavidhio ipapo. Wakaritarisa hautonazonzwisise kuti chii chaitika paaccident. Chingave chii chakonzeresa kuti Benz imwe mota ikudubuke ende imwe yobva yano vadikani hazvitsanangurike. Video riripo ndinofamba nenyaya dzine chokwadi mukati ende nyaya dzine proof nguva nenguva. Pavidhio apa ndarwadziwa, ndabatikana. Ropa riri kudeuka munyika ino yeZimbabwe, vanhu vari kufa, vanhu vari kupera. Ndatishingei kunamata kuna Mwari kuti Mwari ivai nenyika yeZimbabwe, ivai nesu. Topera here nhai Mwari? Ndatitsaurire zvandofuka mucomment section. Ende vanhu vari kubata, vanhu vari kuromba, kurongoitika tunhu tunotyisa, zvinhu zvekuti dzimwe nyaya handitozorekodhi panapa paHadzirare nekuti zvinorwadza, zvinosereresa. Ndinenge ndichito vadikani ndapererwa. So da kusiya muchiona video, apedza kuona video da kubva ndaisa video rimwe raWick Neuchivayo riri kupisa mastreets esocial media. Ndatimbone this video. Next video ivideo reBitterness family. Chichinombozi Bitterness family. Bitterness family inotopisawo pasocial media. Ende vanhu vari kuti chimbori chiko chikutaura naHadzirare ada kukuisirai mumwe munhu wekuBitterness family achitaura pamusoro paWick Neuchivayo. I think vazhinji mukuziva kuti Wick Neuchivayo akaroora haana 3 weeks hadzikwane, mwedzi chiva haukwane Wick Neuchivayo aroora. Zvisinei aroora, mari yakaroora nayo achiroora lulu yakabiwa. Mari yakanzi yakabiwa, yatakanzwa chinzi yakabiwa, inosvika 75,000. Yakabirwa kupi? Pa Omega Farm iri kumarondera ndoko kwakabiwa mari iyi, inosvika 75,000. So ndatichiona video reBitterness family, ndapokuudzai kwakatangira nyaya. Chiona video iri. Inisa Hadzirare handiwedzeredze kana kutapudza nyaya sezvadziri mukufamba. Ndationa video. Ndo zvinoratidza kuti marriage yekumama mungati tine bitterness zvedu but hai marriage yekumama. Ukaona mari inobiwa musati mamboita 1 week mess. Nai zvako mili. Ndo zvinongoratidza kuti marriage yekupenga. Ukaona wabvisirwa mari yobva yabiwa zvadhaka. Nekuti munhu kana waimboendesera munhu, ina handipindiri zvangu, handina basa nemboro dzevanhu nemabhuruko evanhu, especially munhu kana akafuta zvakaita tsamba rafuta. But chinongondibhowa chete paya ndechekuti waibika mascones, uchiya nemascones iwe uchiziva kuti uri kutaimira tsamba rafuta, woda kushotesa on top of that. Ndo zvinongondishota chete plus chatongoziva ndechekuti wedu watinosapota
anoshoshina chirungu plus ane kabhodhi kake kane kamaidhomi kekujimu kanatural. Iwewo wakabvuta munhu saka hatina basa newe chero ukazodzoka panapa wachemedzwa nevanhu vaya ko vaya tovaziya zvinozongoenda in tears. Ukaona munhu ari kushota mai vevana vake kudaro kuzoti iwe zvako kapurachika usati watomboone mwana ipapo ndopaunoona kuti dzimwe nguva vakadzi tikaona mari tinomboita setinopenga futi instead kutoona kuti pari kubatwa munhu akamuzvarira vana vake the only kids ndopani one pandodira Diamond Platinum irizi munhu rine zidumbu rinenge chituta matuzvira rina pfungwa sheni unodisrespecta munhu akakuzvarira vana tu papublic. Isi tinombouya tichituka vana tata nana baba Dominica hatisati tamboona vachidhomoka because vanoziva kuti iri benzi iri rakandiita kuti ndinzi father. How many malive andoita panapa nichituka mbora yababa Dominic makamboona vachibudikira panapa vachisvika hene rako besha havadaro because he knows that I gave him a whole symbol. Zvino iwe Lulu iwe kudada kwauri kuita mupublic uchachema futi mupublic ende isusu neinternet manje hatikanganwi manje uri kudada uchifarira kuti Sonia achemedzwe neiro ziduri rako rauri kudai asi rimwe zuva gava achadambura musungu mangwana ndiwe plus iwewe futi iwewe ndakakuona uchidirira wiki neufanda nesprite uri mukadzi akaita sei asingazivi kuchinja murume diet. Unodirira munhu fanda nesprite instead yekumupa mvura nemasaladzi auna urongeko futi. Saka isusu zvedu tiri team Sonja isi tiri mahure zvedu tiri mahure varume vamwe vanotogona kutongobvuta but tinomira naSonja naSonia Sonja anotaura chirungu handifungi kuti mese nemurume wako mune miri kana anatete vaya ndofunga vaitomuvengera kuti hapana chavainzwa. Hapana chavainzwa muna chamunonzwa kana achipopota wewe musalad wedu kudirira munhu cream soda uchidira cream soda mukadzi munyowani saka even newe chasara kukuona waitawo sezvakaita iye duri. Pamadadisa kudaro zvanzi ngavangotaura mari yavari kuda ndimi mega mamiliyoni atanga kurore kuti sembura muchiya muchitotisvotesa ngavangotiudza mari yavari kuda inini handidi kunyepera kaili wangu uyu haakani ndogara naye mumba mangu kuti zinhu rinenge dzetse risingagoni kufema rauya pamba pangu richiti chingondiudzai yauri kuda if you are buying a packet of sugar no ndingatofe neurombo hwangu Lulu dakwadaka kuti handifungi kuti Dotonya chingabvuma ini kungoti the love of money is the root of all evil kuti ingonyorai zvamuri kuda musandipedzere nguva richisifemere munhu achafira pamusoro pako mukadzi wacho ari kutowedzerawo kugena weight murume nekuku I don't know let me mind my own hopos but kana mari yabiwa mamama chipiwa imwe ndomubayiro wokuda kuuya kuzotidadira pamalaive noya muchidadira vanhu mari nemazima ari palaive chero mukaroorana ne1 million chikuru iwo gazimu kuti gazimu iri kunyatsoitika here chero mukabvushirana 10 million chikuru ndechekuti pakugazimu pari kufamba sei. Isusu vamwe hatina kana kutombobvisirwa kana sendika but tinotundiswa bolato tosiyana kwemalevel. Unenge wabvisirwa 1 million but uchigara hako uine nzara yako isi tisina kubvisirwa teri chitopa mabora ngoma mahara tisina kubvisirwa kana senti. But tichiruvana ogazimbo love yacho yechibalance ina ndingapinde mulove yekuda kuprova point kune umwe mukadzi
uchingokanganwa kuti uchangoitirwa the same mangwana plus iwe una umbonyasonaka zvimwe zviya zviya. Mucharumwa nemalayoni muchidada nemari yotisingazivi kuti munoiwanepi muchidadirano yemuZimbabwe. Makagara mugame park imomuya pakazongoshota uya the lion is coming up amugoti makafuta amugoni kumhanya. Mucharumwa mikosho kurumwa matako muchida kuita zvenhingirikiri izvozvo zvamunoda kuzama kuita umwe achakoborwa pajende